Munhu uyo aiti zvoni ndikuda Matwins kwauri aitaurira mukadzi wangu saka inini ndakandishunguye kuti munhu mundese paari kuuya vose aindiringirina ainitambudza pafoni aiwanzotaura neni pafoni zvakanaka ndakupinda pachokwadi chechipiri uyu unomuziva Wangu ndomuziva. Unomuziva sati Chikomba changu. Makadana nakonga yakareba sei 10 months. 10 months. Eh. Pa10 months makararama sekangani Andinombobvira ndakarara naye. hamuna kurara naye Wangu. Andidanzi ndimuberekere Matwins. Mkadzi akaita sewe, akavimbika sewe, ndimune varume vanohura zvekuti. Hasha TV nyaya sezvadziri kuzonditsanangurira pamberi pedare kuti sei uri kudanana nemukadzi wangu uyo makabvira muna December 2024 ari kuti mukadzi wangu zita rake anonzani mukadzi uyu zita remukadzi zvakanaka yepina zvandavereka ndizvo right simba rashe zvandaverekawo zvinhu ameitiri papanai ndinovumirana nazvo here ukukweti kweti happiness ndaroko rwako rwerudyi motini happiness kaseke ndomachataura chokwadi chokwadi pasina nhema mwari vandibatsira simba rashe sunhu ndaroko rwako motini simba rashe gwevo ndobvumachataura chokwadi chokwadi pasina nhema mwari vandibatsira zvakanaka happiness wachiuya ari kudanana nemukadzi wako kubvira muna December 2024 uzvo taura tidzwe maonero awakaita uyu simba rachigwevo anga auya kumba mukadzi wangu pawaitaura pafoni nemukadzi wangu kune meseji yakauya yakabva yarasika ichiuya kufoni kwangu nichizikana wasvika pamagamu ondiudza madhamu yangu bvayanditsvaga nditi vaona muri kupi pane munhu andikuda kuti muyozotora patara vandamudza kuti mukadzi wangu ndikuita sei ndiri kuuya vawasese imwe meseji futi vakati aiwa handina kuti muri kuuya ndati muri kupi pane munhu andinoda kuti mutore patara shuwa ndakauya pandadarikira pamba pane zvingangoti dhizira ndaimhanyisa pane dhizira ndaida unonosiya kusaidi kwacho kutare kuzvanzi baba alisa muri kupi andiri pakati vanzi right dzokai muchitorechi muchitora munhu ari patara right ndasvika patara paipai pana foni yamukadzi wangu ndakati ko munhu wacho uri kutaura ari kupi hanzi mukadzi wangu foni yake yakuita sei yakuramba aichaita kati aichaita saka toita sei hanzi handi kumbozama foni yake iri kuramba haisikuiti saka imimite sei uya right ndasvika kumba inini bva ndabvunza mukadzi wangu ndakati munhu wacho wangoiti nditore patara ambori ani wako mukadzi wangu zvinge zvakamuomera kutaura shuwa zvakatora nguo zvimuomera kutaura usiku hwese tichishupana zvosvika mangwana kusenzwa aiwa munhu andaida kuti mutore patara munhu uyu ari kundishungurudza pafoni ari kuti anondida saka apa kuuya kwanga aita anga ane pepose yekuti andione ndakati orit iwe ananga ane pepose yekuti akuona anokuona sei ione kamwana kachecha kane 3 weeks unozoti munhu uyu akunokusei akanzi munhu uyo aiti zvoni ndikuda Matwins kwauri aitaurira mukadzi wangu saka inini ndakandishunguye kuti munhu mundese paari kuuya vose aindiringirina ainitambudza pafoni aiwanzotaura neni pafoni mameseji mazhinji ainditi dhirita
saka so afo handechi handama message yake handiti saka mukadzi wangu anga kuti ndakana kutya kuti pandingamuti pamukasvika patara kana kuti akaziva motikari here kuti motikari ngeuku uyu foni yake yange yakuita sei yange yakuramba vopa tikatanga kushupana nemukadzi wangu chiti munhu anogara kupi zvakanditorera nguva ishe zvakanditorera dzinge 5 days mukadzi wangu achizeza kutaura kunogara munhu akanditi munhu uyu anogara kumazowe ndakaenda kumazowe kunomutsvaga ndakamushaya right day rechi6 mbopa vakazotaura vakanzi munhu uyu anogara kumvurwi mboma anogara pesa pana anchizeza kuti kutaura bhozi zvinhu zvasati ndasangana nazvo muupenyu wangu mbopa akazotaura kuti munhu anogara kumvurwi vatazoya kupi kumvurwi vatirakidzi panogara munhu uyu akanyepera mukadzi wangu kuti anoda kukuchinja life rambana nemurume wenayo ndakukuchinja life ndo zvinhu zvakandibata inini kuti anozochinja mukadzi wangu life sofa ndine vana 3 nemukadzi wangu tane 9 years chigara tese mwana wangu ari mwana mucheche mwana wangu angane 2 weeks uri kuseke iwe uri kuseke chichiri kusekesa mwana wangu angane mukadzi wangu angane 2 weeks abva unozvara anoti anozoona mukadzi wangu sei akaudza mukadzi wangu anzi akamupindira kuti udozondiona ndinobuda sei pamba pangu zvanzi unoita kunge uri kuenda kutoireti saka ndizvo zvanga zvaakuramba mukadzi wangu izvozvo zvaakundifonera kuti wemutore munhu ari patara svika ndizoya uzokwira so zvinhu zvakandirwadza nanhasi chiri kundirwadza bcause mhuri yangu inotambura nekuda kwake sofa aitaura nemukadzi wangu pafoni ndakasingakwanisa mukadzi wangu nguva zhinji aingotiza nefoni vopa akazotaura ndiye munhu ainishungurudza pafoni ndakamhenge ndisisina nhamba dzake ndingataure naye mukadzi wangu kusapana ne chigara pazera uyapa iwapo watinonzani Trace nyama dzavo. Trace nyama dzavo. Ndikabisa ana yako Trace. Hausiwo watanga ukatwa nemhosva kana vakawanda vasangana. Ndikabisa ana yako. Sumdaro kora kore ruchi. Wotini Trace nyama dzavo. Ini Trace nyama dzavo. Ndobva ndichataura chokwadi. Ndobva ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsira. Mwari vandibatsira. Zvakanaka. Chokwadi chandoda kuti utange kutaura ndechokuti zvataurwa nomurume wako ichokwadi here hungu kwete hongu ichokwadi zvakanaka ndakupinda pachokwadi chechipiri uyu unomuziva hongu ndomuziva unomuziva sani sechikomba changu ukuramba idini leo iwe shamana makadana nakongo yakareba sei 10 months. 10 months. 10 months makarameseka ngani? Andinombobvira ndakarara naye. Hamuna kurara naye? Hongu. Wakadya zvinhu zvake zvakaita sei? Airtime yake $2. Ndiye wakadya? Hongu. Wakakonzerwa kupi? Muno Mvurwi. Muno Mvurwi? Hongu. Uri papi? Pamashops, pamaomo. Waitei ipapo? Nandauya nevana vangu kuzogerwa. Kuzogerwa? Hongu. Akatanga achitudi? Ndakasvika akamira pabasa pake nevana ndobva andibvunza kuti mazuva nori kugara kupi ndobva ndamutsanangura ndandiri kugara mutora shanga. Alright. Sotoenda mberi. Makambogara vese? Ndakadzidza muno Mvurwi. Saka anokuziva? Hongu. Hamuna kumbokonzera kuchiri kucho? Hatina. Alright. Baba chini. Zvadaro ndamuona ndobva andikumbira phone number ndobva ndamupa ndaenda kumba pakaita almost chipo che 2 days ndobva azofona achindibvunza kuti makafamba zvakanaka here ndobva ndamudavira ndikati ndakafamba zvakanaka but handisiziva ndiri kutaura nani ndobva nditi ndine simba rashegwera ndobva ndati alright ndobva azoisa mameseji zvikanzi kubva uri kuchikoro nandine crash newe but uri munhu anga asingatangiki ndaikuda saka zvakadii kuti tidanana ndobva ndamuti ini ndakaroorwa nditori nemhuri yangu ndakawanikwa ndine murume nevana ndobva aramba achindinetsa zvikanzi murume wako haana basa ambofa akambozviziva isikireti yedu tiri 2 Saka secret yenyu iri tu yakazosvika papi?
payakazokora muto secret ndepekuti munhu anga akufona achitaura neni ndofunga pari zvino zvipane 3 weeks zvadaro munhu akunditi zvonini ndiri kutsvaga uri kupi ndobva ndamuti zvonini ndiriko kumba kumutora shangu zvikandoda kuya kuona kwaunogara ndobva ndikamupa madirection ndamupa madirection ndobva ndachifonera murume wangu nokuti munhu aindinesi achindidanzi ndimuberekere matwins mukadzi akaita sewe akavimbika sewe ndimune varume vanohura zvekuti nemuchitrasta varume venyu muchihurirwa. Alright, maita zvakanaka. Iwo wakadana nouti? Wangu. Kana makadana nokuratiwa akakuti ndinokuda iwe zvinomuda? Wangu. Saka hauvimbike kaiwe? Hauvimbike? Saka ndati iwe chigara uchiziva kuti mukadzi wako havimbike. Pamunzi wati ndarara kwaHarare ndadokerwa anenge asiri kwaHarare. Handine masarasi. Anoverenga bhuku remapisaremo. Right. Iwe uyo ari kukunyeperera iwe. Chimubvunza mibvunzo miri chizwe pakunyepa kwake. Mubvunze chii? Taurisa handisi kukunzwa. Taurisai ndisi kukunzwai. Taurisai. Wabvunza kuti chiwe. Wamubvunza kuti chiwe. Rega kutaurawo uchiconcentrate kupepa zvakare. Bvunza kuona message. Acho wakuranzi ndakamisira message. Ronda kuona. Chobva kuzoti tikadana nawo. Kunyatsokutsana kuti mawirana wakaita musikana uyu. Nekomandero waimupa Chaida woti waituka kutumira message oza kuti maybe message inogona kuzoshandiswa omuchidhirita iyo bhadhirita handifika saka iwo kunyatsokusikana chazozo hapana patinogona kuwana message nokuti mamessages ese they were all deleted ndozvakurewe ndachikumbira phone number zacho ndandikesa message andima message ngakwa ndati delete nje ndakudoona number zake ndendekuisira zacho ndisandataura pamusoro edana ndofunga vanhu vanopiwa samoni vaenda vanhu vakatevera kumba kwasabhuku ndobva masvika muchititsvaga wakaburisa muromo wekuti laini rawaishandisa iwewe wakati laini rako wakaripa shamwari yako ini ndiyo andaitaura nayo pesa. Right. Ndakutara chindinogara ngemasosibeti. Uyu zvechokwadi pafoni dzese dzaaishandisa shamwari yake. Yaanonyatsoziva chaizvo kuti shamwari iyoyo haizombofa yakapiya kupoti kana kuzosaitwa pasamoni. Handitika? Chokwadi chirikuva zvechokuti iwewe simba rasho. Chii chakanyatsokosha chiri so special pauri kuti happiness akomere iwewe kuti uri kudana nomukadzi wako chaunyatsofunga kuti happiness ari kuda chakati pandiri chii pindura akati chii iwewe unobeka basa reinobuka asi kutaura zvinomuzvika kutenga mukanwe watotengesa mafoni nokugadzira kunzwa mizika risibasa
kutengesa mafoni, kugadzira mafoni, kutengesa zvinhu zvinoshandiswa pamusic development. Hakuna munhu anogadzira motokari asingazive kuti motokari iyi ndikaiisa katambo aka ichafamba for 2 kilometers. Soon after 2 kilometers haichafamba. Makanika anochita besa katambo cheneso ouyo kuti right ona motokari yako ndakadzira atipinde opinda motokari motendera yakatarisa mairi kana asvika pa 1500 kana kuti pa 1.5 kilometers obva utati vaiona kuti menyu chifamba iwo uchafamba the next 200 kuenda kumba obofamba dzimwe 50 meters kuenda kumashops wodzoka pane 300 kwasara chii. Soon after those two dzasara idzo dzomotokari dzodzo wakauraya kumarindikati ndiri kutsanangura ndiri kuti uyu anonyatsoziva nezvemafoni saka hakuna chinozowanika mufoni kubva kuno uyu chaasingazozvaanogona kuchiita nacho iye akapedza nazvo kudhara pamba yacho unomubvunzawo munhu anonzi period ndiyani? Munhu anonzi period murume wangu andakatanga kugara naye. ndakuda kuti iwe kushara chokwadi chesa nditi kozi ndichala kuti ndinokuhota akandiudza zvese kuti vachoti naye akataura zvanditsanga munhu ari kuenda kumagamu ukaisangana nemunhu naye anonzi period nditi patinye kuti uya utaise ari kutya kushara period ndino anokusanga kuda kukomere nini chaura anokomere nini toreira munhu wakuvika namba dzese kaini ndidza period aunozo namba dzangudza period vese vepahota iwe unoshuwa kuti period takauya naye munomudare munomu anokupurere kuti munhu anga ari mukomana uyu iwe ndiwataura mudare munomu mese munenge muzvikomba mese munotobhadhara munomu uyu chine chachikomba chamambo iwe uri chikomba chouyu ndati ndiwataura ndati ndiwataura makuda kunyangadza kuti muite zvikomba zvingani zviviri pamusoro pemwana uyu saka iwewe ndiwataura kuti pana bhiliyadi futi saka munoita zvikomba zvingani zviviri tinoiposponda nyaya yechoinzwa next week bhiliyadi auya nemazikomba zvingani chu ukatadza kuenda bhiliyadi tinototesa maaccusations ese izvozvo ndo zvatiri kuda izvomambo vanhu vakazoreporta kati vanhu vakavandibvisa ari ku3 vakaita sei vakavandibvisa ari ku3 vanhu wakati kwenda kupolisi ngatienda kupolisi tonemamidya utone zvinhu zvese manje chiteerera iwewe une mukadzi kazanzi hauna mukadzi seusina mukadzi uri kungotsvakadzvaka saka pakutsvakadzvaka unenge uchita saka uyu wakambomupfinda wakambosangana naye muupenyu andati wakambosangana naye muupenyu une mazwi awakambotaura naye mazwa ndamazwa mutaura naye hapana chaakambotora kwaari handina chinhu chakana chingozana naye nyeye kuchikoro chiti pahoto sesekondari ndo mazira andongoita naye chiti okay pakuzivana kwenyu iye uyu akambopenga handizoziva zva kwewe wakambopenga handina hauna kumbopenga you are normal amnormal kwewe wakambopenga uri normal iwe wabvuma ukati wakadanana neuyu and facts evidence kuti makambodzidza mamazivana muri kuchikoro ndizvo
kudanana kuita sei paperiodi yekudanana kuratidza zvichokwadi yakaperera mumwe wake uyo yakaperera mumwe chii chinoitika wataura kuti uyu muri kuchikoro maizivana yes uyu vati kuchikoro kuzivana kwamaizivana uyu azotaura akati makazodanana saka kudanana uku makadarana kusvika papi sevarume vakuru nevakadzi vakuru nokuti kudanana hapana ukama hunoitika murume nemunhukadzi hapana kwenda notengera mwana wemvana bisiketi ichichi dzipi iwewe hakusi kuti pamwe kugona waratidzawo kapesenteji keumhombwe ungaende kunodanana kunobvuma kuti hongu ukune mumwe murume wako mumwe unenge uri kumukwewa kuti kanaiwe ndiri available kunyimwa nekunzungu saka iwewe hausati watanga kutaura chokwadi iwe chokwadi ndichokuti iwewe wakadana nawo neuyu saka wazopinda kuti uzoziva bhiriyadi wakaenda kunomuziva kuti ari kudana neuyu akanga kutuma ndiani ndopakaine masamoni kumbani ndati iwe akakutuma kuti unoziva bhiriyadi zvaari kuita neuyu ndiani munhu akandituma anonzi blessed chari wandoshanda naye basa kwangu maomo achiti tsano yekupomerwa kwamuri menge mutomeka munyama titi ndikachikudzai nekuhota ndokwanogara blessed wacho ndopakabva takautira nemo aitanzi bhiriyadi ndemurizi angati muzi wemukadzi ari muzi wemukadzi anditi saka ndiye munhu ari kudzoka anditi again anditi saka uyu ndo munhu ari kuviga uyu bhiriyadi yowaziva kuti ari kuviga bhiriyadi bosi iye saka tikitaurira chokwadi iwewe kuti iwewe shoko hauda kumbobvira wambokanda shoko handabvira ndambokanda shoko handina kumbobvira ndakanda shoko saka tikamirira bhiriyadi akauya muno mudare akataura zvaanenge ataura kuti iwewe wakambomutengera bisiketi kana kuti wakambotaura izvi kana kuti akambokone muri vaviri unozviramba ndozviramba zingaite mama saka tomirira muso give them another date vanoya mudare uyu munhu zvaari kutaura singati zvinyepera ndizvo zvaari kutaura ndizvinyepa